Guys, ndakazvamburwa. Mukomana ari kuti akazvamburwa Lomunyaka ari kuti anga sachazivi kuti afa here kana kuti afenta. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyati tinotenda Mwari kuti hana kufirapo uye akunzwa zviri nane. I explain naye akati mazvamburirwo andakaitwa ndaita kutsikwa ende ndakatombofunga kuti ndafa. Pandakamuka ipapo ndakabatwa nechadzimira uye ndaichema zvakanyanyisa ndichimanya ndichipinda mudzimba ndichitsvaka vanhu vanondibatsira asi panga pasina vanhu vaindivhurira nemachemero anda kuri kunzi ndakazosvika pamwe pane vanhu vanga vakamira ipapo ndokubva ndazvikandira ipapo ndokubva ndangoudza kuti ndakuvara ivo ndokuzodana ambulance. Vari kuexplaina zvakare kuti vane machest pains nanhasi havasati vanzwa zviri nani. Kune vanoda full video racho mugona kumanya mondoriona kuNyati Family kuYouTube uko. Tangoti isusu regai ticomente nyaya yemasocialites anouya achiratidza vanhu mapayslip avo pano pamepo. Izvi zvinoita kuti vanhu vapinde pariski yakanyanyisa. Nyati Family yakambouya ichiratidza $25,000 yavakanga vapiwa nemeta nekushanda kwavanga vaita paFacebook. Izvi zvakabva zvangopa vanhu pfungwa yekuti vana Nyati vane mari yakawanda. Mushure mekuzoburitsigwa nyaya dzake dzana Tracy pamwe chete dzichiburitswa na Louisa Official nyaya dzesiki yeblue nekuti Nyati anobuda achindoshandira chiro ichi nemari inokwana yekuita 18,000 rand at the time. Vanhu vakabva vafunga kuti mukomana pese paanobuda mumba anenge akasenga mari yakawanda zvakadai. Ndozvimwe zvatinoti kana uchinge waita mari pane need here yekuuya kuzoratidza vanhu kuti aiwa guys isusu hatisiri kupema family asi tava vama1000. Zvinogona zviri izvo zvakarovesa mukomana already asati aburitsa official statement. Papatova nevanhu vakasiyana vanga vatonyora paFacebook pavo vachiti ivo Nyati anga abatwa nemudzimai wemunhu ndokubva arohwa zvakaipisisa. But he has cleared the air by coming on social media achiexplaina side rake. Masi vanhu vari kuti ivo I blame Barnabas akasiya vana ava vachirasika vachitenga stand kuNyatsime kusina marodzi. 450,000 rand yavakatenga mota wakadii kuvaudza vatenge stand kunana Santini yekuZimbabwe kumadevelopers ekuZim yema$15,000 US kana kuti ma12k. Mari yese yavaibata handidai vari kutogara musabhabha ravo vachidhiraivha akwa. Mari yavaibata dai wakaudza mai Nyati vakadzokera kuchikoro kana kuita zvehairdressing tiri kutoti mai Nyati vane masaluni kunana Harare. Mari yavakabata dai vakatenga mota 3 chaidzo dzekuisa pamushikashika asi wakasiya vana vachitenga kuNyatsime. Iye zvino Nyati apondwa haatorina pekutangira. Tichatanga kunzi tiite zvakare GoFund atange life patsva. Pamwe Triza ndiye akamusimudzira mhepo kuti asabate mari dzaaibata kana kuti ndiBarnabas akasiya Nyati. Ndo maonero avo vari kuti dei mukomana akaramba aina manager taisazosvika patiri pano. Ungati uri famous socialite woenda wonogara kuarea dzakati sarei kudaro. But guys ngatizive chinhu ichi kuti ndo mariwo yavanenge vachiafforda at the time. Maybe zvichienderanawo sevanhu vakabva ukumusha kana vatoona Nyatsime iyoyo kwavari zvinhu zvinenge zvichitofamba mushe. Mushure mekuona video raNyati pane vauya neanalysis yavo vakati Nyati asari kucreata content here mushure mekunge vanhu ava vanga vadzikira panyaya either yemasubscription kana kuti zvakare maviews avo anga adzikira avasiri famous semazuva avo vachiri kuSouth Africa. So zvinenge zvaitirwa kucreata content but munhu angasvika pakuzvirovesa here kuti acreate content imikani pamwe pacho panoda kuti tive one moyo wakanaka. But anyway munyori ari kuti video raNyati hanzi handisi kufara nemasubscription haana kufamba sezvanga zvakatarisirwa. Number 2 anga achiseka, number 3 anga achiti scan haana kumboratidza vanhu.
handisi kuti hauna kurohwa, but apo unenge une allergy kana kuti warumwa nenyuchi. Shaz, kana wakarohwa nevarume 5 kutaura kuno, dai une chibororindo, hauna kana paune chibondo. Muromo wako nyati wagara wakafunuka kudhara, hauna kana kreke kuti wakatsemuka ukasonwa. Nyaya yako haisi kueda, handisi kuti usabatsirwe hako, asi semunhu akarohwa zvakaipisisa, seiko pasina evidence. Vamwe vari kuti ndo maitiro ake, desperation yake inogona kutomuisisa mhiripiri mumaziso, oti mukadzi ndirove nebadza, tinzirwe tsitsi tipiwe mari. Vedweka chakakanganisirwa vanhu naNyati chikuru, vanhu havasi kuda kubhilivha nyaya iri kutaurwa naNyati kuti ndakakuvadziwa navanhu. Manetizens vakriticize Nyati vakati dei achiregedza kupema nekuti achasvika pakuzvikuvadza nezvaari kuita. Asi Ghost renyika Tamira ati iye kana mafunga kuti Nyati aende kubasa hapana kana problem, but munobva mati munhu wese ari kupema aende kubasa nekuti kune vamwe vanopema kudarika Nyati every day. Zvinofamba sei? Kana tadaro ngati equalizei vese vanopema vese kubasa. Ngatirege kuti Nyati oga munhu wese, kana pasina izvozvo Nyati pema hako. Pane dzimwe chembere dzachena kwese, busy naNyati ane 22 years. Ini ndakazvimirira pema, inga vamwe vaita havafe vakapema asi tave navo 1. Vamwe vari kupema kuTikTok vachikumbira mari namakoini nezvimwe zvakadaro, vamwe vachiita mastar party, kwese kupema ka kungoti zvimwe zvine staira zvimwe zvichinzi hazvina staira. Bodo Nyati ngaite zvinomuitira. Hameno kuti vanovengerwei vana ivava, apa vanotonzwisa tsitsi zvavo. They made bad decisions, but I'm sure they've learned their lesson. Vanodawo kupiwa direction, ideas nepekutangira, votsvagawo mabasa nekuita chikoro, noti kubva vavengwa kudaro nekuti varombo. Aiwa guys, tikadaro tatokanganisazve vana ava havasi varombo, vakavakirwa imba, musha uri functional, vakakwanisa kuvhura shopu kwavanotengesawo magroceries and all. Handizi kuti chimwe chinenge chichidiwa tingati varombo here kana vakatoburitswa muvurombo vakaenda mberi. Vanoramba vari staki muvurombo seizvi ivo vakabatsirwa zvakanyanya nenyika. Nyati vanhu vanozomunyanyira veduwe, unotoshaya kuti vanorwei pahari, zvinozonyanya. Ndakaona imwe posti yakaitwa nemunhu mukuru kushinga kunyora kuti Nyati akadhandwa. Chii chakadaro chinofadza pakurwadziwa kwemunhu. Rich anti venyika Olinda vati ivo dezvakwanisika kubatsira amai Nyati ivo kuti vagone kuzvivhurirawo saluni yavo, vagone kuita basa ravo, vagone kuzvimirira, zvinogona kuti batsira. Zvimwe zvacho guys as a couple, umwe kana achitawo zvecontent, umwewo achibatawo neimwe engu, zvinofamba zvakanaka kuitira kuti kana kumwe kusingafambi zvakanaka umwe anopindawo nemasense ake. Ende chimwe chiripo ndechekuti mai Nyati havangarambi ongonzwisa tsitsi kudaro chokwadi. Tachifunga kuti pari zvino vachange votsika panotinhira vakugona kuzvimiririra after nyaya yeurwere hwavo huya hwakamboburitswa. Taifunga kuti vachadzidza kwete kurindira Nyati kuti ave iye anouya netumari twese. Zvinozoita kuti vadzoke zvakare zekapo kuti vapeme zvakare, vari kuti ivo vanokwanisawo kuti vabatsirane namai Nyati vava boostewo pakurukawo, since vagara vane talent yekuruka. Ngatibatsiranei guys kuti mai Nyati zvavo zviendeke. Zvakaoma hazvo guys, but anyway ndo nyaya yatinayo nhasi kuti masocialites kana muchinge mawana tumasenze twenyu regai kuuya natwo muchida kuratidza vanhu, munozvikuvadzisa.